ona musakopere chipatane chemagafa saka ndinoti God please forbid. Nai igwe woye woye bigi woye woye kachakanaka vakari vachitera Sim Dancehall. Yes no nhau tichaura naSkimbo pasisore Kondo TV. Nhasi munhau dzedu changa tichaura nezvegafa kusvika ndavu. Zvaonekwa kuti masong aWinky D mazhinji anoita blasphemy, anozvienzanisa naJesu, anozvienzanisa naMwari. Izvi zvaonekwa kuti haana kutanga nhasi. Tichienda masong ake emakore apfuura. Une song yakaitwa anzokiswa bhutsu, iye yaizvienzanisa naJesu, anzi ndovega vangokiswa tsoka chete. Unodhaka unomuka mangwanani une bhabhidhu. Ndakabva ndatanga kutsvaka ndopi mumwe akambokiswa bhutsu. Wani kwakunariko munhu wani chete wandinoziva akakiswa tsoka. Pasi rese ndiJesu Kristu. Kana 50 kana rikirosi kana wizi, hakuna kana wani wavakambokiswa. Touya pamasongo echimanje manje akaita kune rakaita anzi ngoma futi. Iyi songo yaimboti anzi dhanzi ramukonge mwanakomana, uye hanzi haupinde mudhanzi kana usinganamate dhanzi. Izvi zvinoita kuti ruzhinji rikufungira kuti Winky D Illuminati. Zvino isu hachaziyewo tane confusion yakanyanya. Ndakurova ngoma futi ndakutora ngoma mbuti. Menge moche madhanzi renge rafa zvinoramuka semwanakomana. Tenge tapuhwa tafura kuti tidye nemimhanzi, zvirendo wakaparadza pfuma yenhaka vakomana. Zvino chizivai ani nani yasingatende nemuzita rengoma apinde dhanzi, uye futi ani nani yasingapinde mudhanzi ambobvigwa nemafanzi. Toya zvekare pane imwe yakaita manje manje anzi I'm not nice. Iyi song yaimba kuti kalevuka iri pamusoro ngeMesaya. Vakomana itsva chatonzwise kuti zvinenge zvifamba sei. Zvichaita chimwe zvinzwiro mega. Ndini muchasara mune mhinduro dzacho kuti gafa ari kumbonyachita sei uye rakamira pari. Chingoma chacho zvachaita vanhu vomanyawaya. Hanzi chilevhero chaigwe chava kumusoro ngeMesaya. Magafa obiga zvimoko ndozvondikisa ndiri pafly. Kune song yakabva kubuda manje manje yaSeh Calaz. Iye aimba achibomba Dhadza D anti atifambele zvimabhenzi zvakudhara ndezvemadhara ichaita kuti ndikatiniwa mari ndokanda mpini. Ndopaunoona vamwe muchindifananidza nezimupanhari rinopfeka wanjini. Hatichafamba nemabhenzi akudhara, ndege madhara kedu takatochinja skiri. ndipandikirikuita sekuti iwo ndakabvira kare rei tichiri kuongorora toita chingopa maupdates. Apa ndopapera nhau dzanhasi, tosangana muchikamu chinotevera. Musati wone tichifaira tava nemari, musati wone tichishaina tava nemari.